Tiri kukwaidzai mabuja tauya nonhau dzanyasi iro zuva rechigumi nopfumba mwedzi uno waMbudzi. Tiri kufarawo kunyepai kuti wochidiki wobato triple C waenda nyasi kunzvimbo yoMudzi iyo kumadoka zuva kuti waende koowakira mubiyawo kupisihwa imba nowanhu woZANU-PF. Tafara nokunyepiwako nokutoti wabva kwese kwese nzvimbo dze dzakatenderedza kwamutokoko wari kuenda kuti waende koita kuti mubiyawo aboye pokurara pasvino. Paino mvura iyi yanga ari kutorara kunge munhu acharara mudanga romwombe chaimo. Tikuramba tichitenda kubatanako. Wari kutorwadziwa nokutoti wanhu woZANU-PF wakuita pokare zvogore ra2008 zvokuita kuenda kuonyirana nokudamura vanhu mhanja. Pakatita kunyangariwa ipapa. Rekai tione kuti vanhu vanochinja chere muitiro wavo asi musvinuba. Wari kuita zvokutaratara muganhu mutsva nzvimbo dzokuvhotera woZEC wauya kweduno wareketayo kuti kwai mudze yokudzauru yano mawadhi 6 anoti wadhi rokutanda, rochipiri, rochitatu, rogumi nogumi noribodzi norogumi nonomwe. Kwai mudzi yodzasi yano mawadhi 6 pokare anoti wadhi rochigumi nombiri, gumi nonhatu, gumi noina, gumi noshanu, gumi nonhanhatu pabodzi nogumi nosere. Rekai tigoone kuti zvinopera sei. Ipapa kwai mudzi iyo yekumadoka zuva iyi kwai yano mawadhi anoita wadhi rochina, rochishanu, rochitanhatu, rochinomwe, rochisere kusvikira pano rochipfumbamwe. Rekai tigoone kuti zvinenge zvitekaira sei. Tinoramba tichindokunyepai wanhu garai makanhadzirira ipapa. Tiri munhau dzinochokuita noZEC pokare ivo ZEC vagoburika vari kubvuma pachena kuti gwaro rovavhoti riripo pakamira zvizvino. Wagoreketa kuti dzimwe nzvimbo vamwe vanhu vari kuboyaba mazita yavo munzvimbo dzavanogara, dzimwe nzvimbo vari kuboyaba mazita yavo pavanofanira kuvhotera nokuti nokuda kwenzvimbo dzavakaisiwa kuti ndo pavanogara. Izvi zviri kureketa manyongori. Paribe chisvinu chakamira zvakanaka. Rekai tione kuti kubvuma kwawagoita wane chavachazoita chere kuti wagoburitse gwarori zvakanaka. muChiBuja wagoburitsa izvezvi kuti kwai woZEC wagodzinga pokare kwechipiri munhu anoita basa rozvopadandemutande anonzi pachirungu IT officer. Kwai adzingiwa nokuda kwozvawakareketa iwo wachiburitsa pachena kuti zvinhu zviri kuitiwa noZEC zvisvinuba. Pakatita kunyangariwa ipapa kwai anonzi Sifas Ganyela ndiye wechipiri aiita basari adzingiwa noZEC. Wekutanda kwai akadzingiwa akati waendesa kumatare odzimhosva akahwina nyaya yache. Pakatita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti vanosvikepi wachidandi. Wamunangarwa kwai vachagovhura zviri pamutemo musi wechitatu wataringana nawo uyu dare roparamende. Kwai ipapa vanenge vari kupa mureketo mamiriro nyika unonzi pachirungu State of the Nation Address. Tichagoringa kuti zvinenge zvichireketeka ndozvipi nokuti kwai vanenge vari kuzviitira iko kumuzinda weparamende mutsva kuMhanduwe wakavakiwa nowaChina. Rekai tinozokunyepai zvinenge zvichireketeka ikoko nekuti tinenge takatoita kuringira nokubvura dziso nonzewe pabodzipo. Dhamu rokaribha kupwaiko ragoita kwagoita kuvhiringidza vanhuwo vanoringana zvemagetsi munyika vari kupunzumurika nzero izvezvi kuti voita sei nokuti paribe chavari kuziva. Zano chairo wabva waita kurisaya unoita kuona kutoti paribe kana chiri kurongiwa nevanhuwa nokutoti manyongori apa zvibva zvaingidziwa nokudzimai kwagoita gwenya romuHarare nokumunyati nokubulawayo kwai kuribe marasha okuti vaise mumagwenya aya kuti vabatidze waite magetsi. Unobva wandoona kutoti paribe chisvinu kambwa kamwaho. Unosaya kuti nomuwandira wakaita marasha mamwe taakutoendesa kunze kwenyika vanogoreketa kuti muribe marasha chirudzii zvakaita kuoma chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa asi zvinoita kuhwadza. Hurumende yagoti iyo kuburikidza nogurukota kazembe ragoti kwai hurumende iri kuronga kutoti ise makamera mumigwagwa kuitira kuti vanhu vanenge vaita mutsepwede vagokwanisa kupuwa choupenzi zvakanaka.
wari kutoringira kuti watsvake mari yokuita twakawanda-wanda wachisenzesa izvozvo padandemutande rokuisira makamera. Rekai tione kuti wachaibudirira chere, nokuti zvinhu zvohurumende munondoziva kamwe kuti wanoita zvokureketa kuti tirikuda kuzoti, asi palibe kana chibodzi chinozoitika. Mumwe mutongi mudare ropasi kuGokwe agoreketa kuti mambo neMhangwe wanofanira kubenhutsa mwombe nhatu dzawakagotora kuno mumwe wavo wavanogara naye. Kwai wakamutorera wachiti imhosva, asi akaenda kumataurodzi mhosva akati alibe chimwe chokusenzesa kurima nokudini, saka vanofanira kuti vamubenhutse. Rekai tione kuti zvichaitika chere izvi. Tinoramba takaringa magweta anoita kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights ndo wakamumiririra mudarodzi mhosva. Tiri kuvatenda. Woema wagoreketaiwo kuti kwai zvawanga wakafunga zviya zvokuti mapurasitiki aye anoisiwa zvinhu mumasitoromu achimire kuseenzesiwa kubva kupera kwegore rino. Kwai zvamisiwa zvaisiwa pasaiti panji kureketa kuno. Wagoreketaiwo kuti goita katomboka nyaya ino mabhizimusi wakawanda, saka tazoona kuti zviripo zvisvinu zvinoita kuti mamiriro oupfumi hwenyika aningitsike zvakanyangara. Rekai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Tinoramba takandoringa. Tiri kufara kuti kwai kuno mubiyedu anonzi Josephine Siziva azotora mhuko dzache dzokuti aite kanzura kuNewcastle. Tiri kuramba tichitenda izvozvi. Uyu ndiye munhu anenge wechitatu kana wechina womuZimbabwe apinda muhurumende dzekuBritainko idzodzo makanzurudzo. Toramba tichizvitenda. Takutomirira kuti muZimbabwe itsva ichauya. Ndo vanhu vatinenge takubenhutsa kuti imi benhukai muuye mutinyepe kuti tinosenza sei. Benhukai muuye mutiitire zvamaiita muri kwamamuri. Zvinofanira kuti zviburike chete. Tinozviona mabiya angu. Kwagobuditsiwa kuti kwai kuno gwaro rokuferefetiwa zvaiitika mutekaidziro wemari nozvimwe zvakadando kuzifa. Ipapa kwai anenedzera iye kamambo nowabiyache kuti kwai wakagoita zvokupamba chaiko mari. Waita kunokora wachiita nokupura nomusana, nokutoti ipapa kwai wakazvipa mari inoita zviuru 100 zvomari yekuAmerica, iri mari yokuti kwai wagara musangano nozvimwe zvakadandando, asi palibe kana umwe mubodzi apuwa wanorayiridza nhabvu pabodzi ponowana muzvinapembe wakanyimiwa maridzo wachinzi kuribe mari dzauya. Munobva matoona kuti idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Rekai zvinzi kakara kunona huja kamwe pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Isabel dos Santos kureketa kuno kwayaisiwa pavanhu vari kudiwa noInterpol. Kureketa kuno ari kuzikana kuti aripi, nokuti dhiri raanga aronga navanhu vekuAngola riya rakazoita sei. Ticharamba tichiringa kuti zvinopera sei izvozvi. Tamirira manje kuti tione kuti zvinhu zvache zvichaitiwa sei, nokuti vanokona kundomutorera zvikamu zvache zvinomupa marizvo kuti tione kuti zvinenge zvidini. Rekai tirambe takaringa. KuAlgeria kwai kwanzi kwakurambidziwa izvezvi kuti munhu achitenge motika yodhiziri ichipinda munyika. Ipapa wagotoreketa kuti munyika mavo muchanhadziwa pamotika dzodhiziri, zvokutoti wanhu wese wakufanira kuti wachisenzese dzomabhatiri kana dzopeturu. Kwai dzodhiziri dzinonyanya kusvipisa mweyawo pasi rese. Wabiyedu vari kuzvikona. Isusu tichiri kutomboda kutanda taita kuti magetsi ati ferere kwese kwese. Kana magetsi azara, aiwa tinenge takukwanisa kuitawo izvozvo ana motika zvodhiziri zvo. Wanhu wese pasi rese wamirira manji kuti wangwe kuti Joe Biden ari kuda kupinda chere kochipiri kuti atonge America. Izvozvi nyaya yokuti mangwana kwaizuva rache rokuzvarwa romakore 70 pakatiita kunyangariwa. Ukaona ati arida kupinda pokare moziva kuti paribe chisvinu. Ipapa mukaona zvadandi mondoziva kuti kana tiramba anohwina pokare mirai henyu muone. Rekai tione kuti achaita sei. Ndozvatairamba tichinetsana nawaMugabe izvi kuti chisiyiraiwo wamwe wachiriwo chidiki wanotemiwa dzinobva ropa waite zvisvinu, iyo hwi wachiramba. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mitambo yo World Cup iri kutanda zuva ramangwana
Qatar ichitamba noEcuador, wazhinji vagotoreketa kutoti muchaona muchiwe ichaita Ecuador ipapa nokuti woKatar vanozvikona zvokuti vanokona kunge wakatobisa maridzo kuti wabhadhare munhu wese kuti urikuda mari wobva wandovapa mari yacho woti chibenuka henyu kunyika kwenyu tokujai mutambo wokutanda iwoyo. Regai tione kuti zvinopera sei. Tiri kufara kuti kuSouth Africa mutambo woragibhi waja chikwata choitari 63-21 pakatoita kunyangarirwa. Tiri kufara nazvo asi zvaitoita zvakanaka, wanga wanetsa kujiwa wakomana wokuSouth Africa munyaya yanyanya kutifadza iri hatikidzwa yanyasi. Paul Biya ari mutungamiriri wenyika yeCameroon akanga aenda kuFrance kuti aende kopembera makore 40 ari kutonga nyika yeCameroon. Vanhu vekuCameroon vari kuFrance wakabva waita kuenda ikweyo komuparadza zvinhu zvache nokumudzinganisa. Unotoona kuti rinenge ratopfene chairo riri kudzinganisiwa. Taita kufara nazvo idi, masimba kuwanhu. Tiri ipapo mabuja, regai tigumire pano kusondo lino. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.